wakatoryiwa sidzi racho ritorimo munhu rinorarama nirimo. Saka shoko rokuti riri panhamba 17 rinobata unonyengetera neasinganyengeteri nokuti zvakanaka unodini unozviziva. Ndo pakazomuka shoko ratasangana naro mambunga atasangana nawo apa nokuti vanhu vakati varya zvikanziwe mukadzi uchabata mimba kana waita mimba ichagokurwadza kana warwadziwa ugozopona asi pamazuva okupona kwako ndo mazuva unodini aunosununguka pakudarika kwako rugare. Saka pana mai vakanga vakazvitakura mukati mavo medumbu mune chinofema. Verenga Luka 2:21. Pa 21 mazuva masere akatapura ndo musa vakatumidza zita romwana tiani baba kwaizi mazuva nomusi wokudzidziswa ndo musi akakura vana ndokuzotumidzwa zita rakanga richinzi moblessing govera. Zita irori rakanga rakatotumidzwa kare ari mudumbu nomutumwa asati atombogamuchirwa mudumbu ramai vake pazasi. Mazuva okuzinata achitangwa nerimakabereka akatapera ndobva vauya naye pajerusarema kuti aizopambiri pamwari pazasi. Nokuti izvi zvakagara zvakanyorwa pamurayiro waMwari chinzi mwana murume umwe nomumwe unotanga kuzarira gurumero uchanzi mutene washe uye vabayire chibayiro. Uchanzi vanofana kuti vabayire chibayiro zvakanyorwa pamurayiro washe zvitori pamurayiro zvinoti chivambiri kuri chaihandivaimi kana munacho hatingaregi zvakanyorwa noti chivambiri baba chivambiri futi dzimwezve hanga waduku mbiri baba pazasi Jerusalema pakanga pane umwe wakanga Jacob kurashira. Jacob kurashira. Right. Waiva munhu wakarurama. Iye wanga akarurama zvake. Waida Mwari. Waitarira kunyaradzwa kwavanhu. Basa rake rakanga riri rokutarisa kunyaradzwa kwavanhu vatende veIsraeri. Iye wakanga ari mweya mutene. Iye wanga mweya mutene waigara wakangomutungamirira. Iye wairatidzwa nemweya mutene. Zvese wairatidzwa. Kuti hangaoni rufu. Rufa rwaigona kuzobata kurashira chero akambodarika nemumota yakawa asati aona moblessing. Amen. Azagona kuti zviitike musati maona moblessing uyu. Iye wakauya naye kutembere. Ndobva tatouya naye kune kutembere. Mweya wanga wakatotungamirira Jacob. Zvino vabereki vakati vachiuya. Vabereki ndobva voti vachiuya namoblessing kuti vaite naye mutovo. Ndobva waitwa nawo nomutovo womurayiro wakanga urimo mumurayiro. Iye Jacob kurashira akambata namavoko ake akarumbidza Mwari. Ambobata mutovo asingagoni kuzviitike. Mboimba zve muti tungamirire nokuti pane mashoko ana verenga acho verenga pati padamba tense verenga nobereki wake wakauya nemwana kuti vate naye murayiro. Iye Jacob kurashira akambata mumavoko ake akarumbidza Mwari achiti zvino tenzi muranda wenyu erakachita ndo zvakadii nokuti zvakaitwa nomurayiro.
pengu,